Hello guys, I am back with another episode panopa Zim Facebook Secrets and Confessions. So yesterday ndakatumirwa imwe message ichibva kuna Mukoma vedu. I'm going to read that message for you. Then kuna sekuru vanopota vachidzidzisa mugroup redu rechina chana baba. So he gave a teaching on that message yandakava forwardira. So guys, just sit back, relax and let us take a lesson. Hanzi, hello Mukoma Nashey, please post for me as Heidi. Please ndibvunzireiwo kuna sekuru avo vanodzidzisa muchina chana baba kuti ndoita sei kuti ndizivise mudzimai wangu kuti inini ndafunga kuita Barika, nekuti Mukoma Nashey inini ndine small house yangu yandine vana vaviri nayo, saka ndiri kufunga kuipinza mumusha. Please help me. Chandiri kutya ndechekuti kana ndikafa vana vangu vandakaita ne small house iyi vanotambura, yet inini ndiri a very successful businessman. Ndaikumbirawo advice kubva kuna sekuru avo vanodzidzisa mugroup kuti what are the advantages and the disadvantages pane zvinhu izvi zvandiri kuda kuita izvi. Vedare, that was a message that I received ichibva kuna Heidi. Let us hear sekuru vanodzidzisa muchina chana baba vachitipa a teaching about Barika. Makadi dare, makadi Mukoma Nashey. Ndiri kuda kudzidzisa pamusoro pechinhu chinonzi Barika. Kana kuti regai nditi pamusoro pekuita madzimai maviri muupenyu hwevanhu, kana maviri kana kudarika muupenyu hwevanhu. Ndichatanga kudzidzisa kuti kuita madzimai maviri zvine mipanda yakasiyana zvichienderana nekaitirwo kazvaitwa, munguva yazvaitwa, nekaitirwo kazviroda kuitwa. Chekutanga, vanhu vane madzimai akawanda havazi vese vane Barika. Kana tichiti Barika, tiri kuedza kutsanangura kutorwa kwemudzimai wechipiri kana wechitatu achiuya kuzogadzirisa zvatadzwa nemudzimai wekutanga. Kazhinji for example, mukadzi anogona kunge uchiona kuti mukadzi wangu handiwachiri, handibikiri, hafariri bonde, izvozvozvo zvokutuma kunotsvaga mumwe mukadzi. Kazhinji pauri kunotsvaga mukadzi achakubvunza kuti ko imimi madai nini imi mune mumwe mukadzi madei. Ndipo uchatsanangura matambudziko ose auri kusangana nawo mukati memba yako yemukati kana kuti yepanze zvakutuma kuti utsvage mumwe mukadzi. Saka mukadzi uyu paari kuya achisogadzirisa matambudziko atadzwa neuyu. Pamwe pacho ndipo paunotozoona kuti vanenge vachita kanenge kacompetition kana kuti kusotesana. Kana uyu anga asingabereke mwana, uyu akuya anenge kuti pagore mwana kuti afadze baba. Pakudaro zvichatsamwisa mumwe mukadzi zvikuru sei mukuru, wopota vakukakatira, ndo panozobuda shona yekuti kubarika kana kuti kuputika chiishona imwe chete. Zvoratidza kuti panogara pachiputika vanhu vachikakavadzana vachirwira murume, ndo rinonzi Barika. Kozoita imwe mhando yekuita futi madzimai akawanda anodarika mumwe chete inonzi guru. Iri inoitwa nevanhu vashoma munyika, ende rinotora nguva nepatience kuti rigamuchirwe muwanano zhinji. Guru rinoitwa nemunhu anazvo muropa make zvekuti haakwanisi kungogara waine mudzimai mumwe chete, uyezve ari munhu asingafarire kubuda kunze achinokwata, achida kuti mhuri yake iungane iri panzvimbo pamwe chete. Kamuitirwo kazvinowanzoita izvozvozvo, munhu iyeyo anogara pasi nemhuri yake, otaura nayo, ovakumbira, ovadzidzisa zvazvakanakira, zvaanonzwa munyama yake, zvaanozvidira, asingashore mukadzi wake asi achimubudira pachena kune zvaanoda. Haatange anotsvaga ozodzoka kuna adzimai vake, kana kuti akatsvaga avepo anodzoka kuna adzimai vake ovakumbira. Kana adzimai vake vachiramba kotoendwa kumadzitete kuchii kusvika nyaya yagadziriswa, vabviwirirana mukadzi mukuru kuti pakuchifanira kuya mai nini nekuda kwezvikonzero zvinoti zvisinei nekuti
vahosi vatadza bonde, vahosi havasi kubika, vahosi vari kudii, kutora mukadzi kwekuti ndiri kungodawo zvangu kutora mukadzi, handina chandatadzira uye ndichakuenzanisai mune zvose, ndichirespekta iwe semukadzi wangu mukuru. Ndo kazhinji kwazvinowanzoitwa izvozvo. Saka iroro rinonzi guru rinonosiyaniswa nebarika. Kana achinge abvuma mukadzi kazhinji anonoripwa, ende ariwanzoitwa nemurume asina kunge akabvisira mukadzi wekutanga. Kazhinji shona yedu inototi ndakanzi ndawana mudzimai nhasi, ndikanorora zvekupedza zvese kusara ndisina kana mombe kana chii chichada kubviswa, vakuru vanotozviziva kuti ndiri muurongwa hwekunotora mumwe mudzimai, hakuna chichandimisa. Ndosaka vakaita chishona chekuti kuroora akupere. Vaiziva kuti ukaramba uine chikwereti zvichakumisa kunotora mumwe mudzimai, pamba pai pakagara pane runyararo. Saka guru iri kana richinge raitwa, vahosi ndio vanenge vachitonga pamba ipapo, ndio vanenge vachirongwa navo zvese. Amainini vanenge vachitoudzwawo zvekuita navahosi, nekuti mudzimai mukuru unenge uchimupa chinzvimbo chake. Ndo rinonzi guru, ndo musiyano uripo paguru nebarika. Rega nditaure maadvantages zvakanakira kuita barika muupenyu hwemunhurume. Dautanga ndataura zvakarerekera kumunhurume. Madzimai edu atinogara nawo vanogeza kana kuti vanoenda kunguva yavo. Vamwe varume nguva iyoyo 5 days kana 3 days idzo zvaakwanise kudzimirira, anozopedzisira apoya. Ende zvakaipa zvekare kuti murume anosangana kana kugumana nemudzimai ari kunguva yake. Izvozvo zvinoderedza simba remurume, zvinokonzerawo kuti murume azova murume anoneta pabonde kana kuti chino kuti anenge aisangana nemudzimai ari kunguva. Saka izvozvo zvinobatsira kutiwo murume nguva vahosi pavanoendawo kunguva anenge achifarawo namainini. Mainini pavanenge vari kunguva anenge ari kuna mai guru, anoramba akachena, anoramba ane simba makore mazhinji. Uyezve kazhinji zvimwe zvazvinobatsira ndezvekuti kana guru raitwa rinobatanidza mhuri yova chinhu chimwe chete. Rega ndichidzoka zvazvinonoipira. Barika kana guru raitwa pavanhu vanogara vese vari vaviri kana vatatu, kune zvimatongerwo enyika vanotozoiti pane povho. Povho yeabbreviation inoreva kuti people of various opinion. Saka panoita mufungiro yakasiyana kwevanhu vatatu, kazhinji panozobuda zvimwe zvinhu zvisina kunaka kazhinji kazvo. Saka kazhinji tinozoona kurwisana nekushungurudzana kunoitika imomo, nekuzotora mamwe maritivi uye kuzobatirana mushonga. Ndo zvega zvinonyanyoipirawo barika kana kuita vakadzi vakawanda pane mumwe chete. Rega nditaure zvekare kune zvemweya pakuita kwevakadzi vaviri kana kuita vakadzi vakawanda. Midzimu yedu haifarire munhu anoita cheupombwe. Asi kana watora madzimai ave official ava pamba, midzimu inozvifarira, yokukudza, yozvida. Mwari zvekare haadi munhu anoita upombwe, anototi ndinovenga upombwe. Uye anoita upombwe haazoona nyika idzva nedenga idzva. Asiwozve Mwari yeye kana adaro anoropafadza wanano inoitwa mune zvakanaka. Ndopaunonzwa Mwari achiti kuna David, waitirei zvekutora mukadzi waUria? Dai iwewe wanga usina kugutsikana nevandakakupa wakandiudza ndakakupa vamwe. Zvinoreva kuti zvakaitwa nemazvo, zvakaitwa riri guru, Mwari vanoblessa wanano dzakadaro. Toteera mubhaibheri pane vanoparidza vachiti kwakanzi murume mumwe chete mukadzi mumwe chete. Hongu handizvirambe. Asi bhaibheri rinoburidza pachena kuna Timothy chapter 5 rinoti uyo anodesire kuva bishop ngave murume womukadzi mumwe chete. Ndo pazvakanyatsonyorwa ipapo. Ndo pazvakanyatsonyorwa zvega zvekududza vakadzi kuwanda kwavo kana kuita vashoma. Zvekuti vakadzi vakava 5 pamurume mumwe chete. Mukudaidzwa kwepanyika kana kudaidzwa kwekudenga, vakadzi vese vanenge vachiverengwa chiri chinhu 1. Vanenge vachingonzi ava vakadzi vasekuru munya.
hapana pakuzombonzi mukadzi mukuru mukadzi mudiki, vanonzi vakadzi. Saka chinenge chiri chinhu chimwe chete, vese vanodaidzwa muzita one. Ndosipa unonzwa bhaibheri futi rinobva rataura kuti vakadzi vanomwe vachanogara pamurume mumwe chete vachida kudaidzwa zita rekuti mai ngana, mai chimuti. Regai ndidzidzise zvekare ndichiti ndichipendera ndichiti kuwanano ngazviitwe nekuti unozvigona here, ngazviitwe zvichienzaniswa. Kana usina kubvira wambozvigona, usafe wakazama kuita barika kana uri munhu wechirume. Zvinokuisira pasi, zvinokukonzeresera. Iva uri murume akasimba, murume anogona kupa mutemo, murume anogona zvese. Kana uchinge uchitadza izvo, zvirinani kuti ubatsire vemweya, kungange kuri kunana sekuru, kungange kuri kunana mbuya, kungange kuri kudzisvondo, kuti upiwe dzikamiso yemusha wako uye vabatanidzwe vaite chinhu chimwe chete, kuitira kuti imba yako nemhuri yako ifambe zvakanaka, nevana vako vagare vakabatana vachiita chinhu chimwe chete. Ndinoti nhasi ndatenda, kana pane vane mubvunzo munokwanisa kuenda kuna Mukoma Nashey tobatsirana. Rangarirai kulikeawo YouTube channel yedu uye nemafacebook pages edu, mubatsirike tikudzidzisei pachena. Kune vamwe vachadawo izvo neizvo zvinoita kuti dzimba dzemukati dzisimbiswe, ticharamba tichingokubatsirai. Ivo vateereri, icho ndicho changa chiri chidzidziso chatakatumirwa nasekuru vanova ivo vanopota vachidzidzisa, vachipa dzidziso kugrupu redu rechina chana baba. If you want to be part of that group, just inbox me, then I'll add you to that group. Whether mune muchida kuenda kugroup rechina chana mai, asi uko munongopinda if you are a woman, then kana if you are a man you have to be added to group rechina chana baba. I'll be back with another episode.